Saka ndizvozvo muzukuru zvandiri kukurukura izvozvo. Kuti aiwa ini ndinoda kuti ndiritambanudze riswatuke. Mazvinzwa? Kana ndaritambanudza raswatuka zvakureva kuti mukati mekuzunzumara kwenyu imi kwamunenge muchinoita. Munenge makuzunzumara rakaita sei? Rakaswatuka. Handiro? Ndizvozvo. Ehe. Iro raunobatawo iwe ndiraunoda kuitawo rigotekera zvakaita sei? Zvakaswatuka. Handizvo? Chokwadi tete. Kureva kuti hazvifanire kudzudza. Hazvifanire kuita matambudzo mukati mekutekaira kwako kana mukati mekuzunzumara kwenyu. Iwe nenyamuzvare. Kureva iwe nenyamuzvare. Nyamuzvare ndiyani? Ndiye nyamutumbura. Nyamutumbura ndiyani? Ndiye mukaranga akarara akakutumburai pamwe chete nenzombe yake kureva bambo. Ndozvandiri kutaura. Chokwadi. Handozvinzwisisa. Saka uyu murwere anga akasikiroka. Saka ndakati ndamushanda ini ngaafane. Ndicharamba ndichishanda kusvika ndaziva kuti aiko zvinozvi anofanira kuburitsa mazwi akurukura ndizvo. Zviri kunzwikwa. Andozvamuri kuchema. Ndizvozvo chaizvo. Ndizvo here? Ndizvozvo chaizvo. Asi hazvina makwati. Munhu unoda kuitira zvakanaka usina makwati acho. Ah, makwati anozotsvagwa zvawo. Aya, munoda kupambara makwati. Dare revairadziwa. Aya, kamzukuru. Makwati anotodiwa kubviswa. Eh, ichocho ichokwadi. Vakaita dare remunhu anga astroka ane 5 years akastroka. Zvichireva iye akastroka atakashanda akatanga mufambo. Zvinofanira kunyatsoti anyatsochitaura. Handizvozvo. Iro ruoko rwasaririra urwu rinofanira kuita sei? Asi iye ngaasaite mafungo fungo. Zviri kunzwikwa tete. Wanzwa muzukuru? Ndiri kuzvinzwa. Akaenda kuita mafungo fungo zvakura kuti mukati mekutekera kwake kana kusunungura kwake zvinodzoka futi chai zvakare. Ichokwadi. Ndosaka wakaona ndichitora magwenzi mishonga ndichiti ngatiisei mui pamhatso handizvo? Ichokwadi. Tipinge mhepo ipi? Iyoyo. Kana tapinga mhepo iyoyo kureva kuti haichave inorwisa nekukasika toradini chitekere nekukasika mumhanye mhanye. Mapambana makwati anenge achidiwa togadzisa nhau ipi? Iye zvinhu zvipi? Yeah. Tipedze kanyaya. Ndizvozvo ndizvozvo chaizvo chaizvo. Nekuti uyo akasirokeswa anga akasirokeswa haisi mhosva yani yake asi kuti kurwawo kwamakwana bambo vane kurwisa nekuti munhu akanga ari pamusoro handiye anga ane makwata emambo akatarisira mese. Chokwadi. Zvino zvaikuchengetai mese nhasi tinotichengeta chii? Hapana ndizvo. Vairadziwa vari pabasa Saka ravo. izvezvi takutotanga kuti izvezvi nekutanga kufamba kwaakuita tamuitira kuti zviite taura toti izvozvo timushande kuti azotaura. Makwenzi Kana nemishonga ataura izvi. handiti ka zvichireva kuti anofanira kudzoka kumushando. Izvozvo chaizvo chaizvo. Ndizvozvo chaizvo. Chaizvo chaizvo. Makwenzi aya. Ndamakwati. Makwenzi evairadziva. Handizvo. Makwati hapana asi anotsvakwa. Makwenzi evairadziva. Ha? Makwati hapana panguva asi anotsvakwa. Eh, anopambara Vari pabasa anopambara ravo, vari makwati kuita zvakura zvavari kuti kuita pabasa iye mhepo ravo. yacho iyoyo inenge ichinosungwa kana yasungwa inenge zvichiita kuti iye azosunzumara rakaita sei rakaswatuka handiti Chokwadi. Hondo dzose dzaita sei? Dzazorodzwa mukati mekutekera kwake, handi ndizvo? Ndizvozvo. Nekuti makore awandisa, munhu akastroka. Basa revairadziva. Asizvo here? Ichokwadi ichocho. Asi tiri kutambanudza. Zvino kana taritambanudza zvichireva kuti mimi chega kuwarairwa tiri kudzosera kune akazviita. Ichokwadi. Handizvo? Maoko abambo wako aripo. Tinoedza kumhanya mhanya nepatinogona pese. kuti zvifambe zvifambe nekuti hazvidi kumira nekuti tataneta amaneta ndakanzwa mutumburi wako akurukura taini nanga taiwa ndagumira pano zvino ini ndakutoti ndimi chandiyambuza yezvapa zvanaka akadi zvino anga ayotanga kukurukura nemusika vanhu ndimi dzinokurukurwa here mumatare Ndiseke zvangu mwana unoratidza. Ndimi dzinokuendera mumatare. Dzakatanga zvichakuendera kupedzisira dzanyarara. Nekuti hadzishande kana taapanguva yacho taakuita zvapasi. Pasi ndopega panotungamirira mhwere. Nekuti imi mukati mekutumburwa kwenyu makatumburwa mune rudzi nedzinza. Saka kana mukatekera kukotami kupi nekupi muchinokotama kura kukotama kura kunamata. Chokwadi. Rudzi runoramba chiteerera newe chete harumbofanira kusiya nekuti tinenge chiti ropa riri mauri nderangu. Andiro. Ndizvozvo chaizvo chaizvo. Saka wakabva ndichikurukura nemuzvaro wako chiti aiwa nyatsorirako rira rira chaizvo nadzo ndimi he asi zvinopera mudzukuru. Eh, Chokwadi. Andire. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Ndikupa wakafembo. Akusundedza sefembo. Kotagara tinovarera dziva. Sogonyimana takadiko. So, Izvezvi yena kwana nguva yekuti tidzorere. Vati mwana wega wega ndakandoda chichionioni chake.